Muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Tiri kusatambira futi imwe nyaya panapa pari kunzi seneta umwe wekubulawayo asungwa zvekare. Nyaya iri kutobuditswa iko zvinezvi panguva yatiri kutaura tese izvezvi naGift Ziziba Hostel sataura kuti Bulawayo Senator Honorable Gideon Shoko has been arrested by Bulawayo CID Law and Order without committing any crime. He is being targeted for being a progressive voice, a chilling example of the regime's crackdown on its own SADC ahead of the SADC summit. Nyaya iyoyo iri kutenderera iko zvinezvi yekuti vanhu veZANU-PF vari kutya zvakanyanyisa nesituation yatiri kusangana nayo iko zvinezvi, pakuti vari kutya kuti vanhu vanogona kudemonstrate. Saka pari kungosungwa vanhu zvisinganzwisisike. Iko zvinezvi ndo nyaya iri kuitika. Nezuro pakasungwa zvekare mamwe maactivist yatakaona vachinzi vasungwa, vakambotanga vachinzi vaingoita zvekunyangarika, havasi kuzivikanwa kuti vaenda kupi. Nhasi vasunga futi mumwe iko zvinezvi. Vari kutya mademonstrations, saka vari kungosunga vanhu vanoona kuti uyu anogona kungolidha vanhu kuti vaite mademonstrations. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi. Regimu iyi yakatopanika zvisingaiti. So nhasi vasunga futi Senator Gideon Shoko wekubulawayo. Ndo nyaya yatiri kutambira panapa iri kubva nekuna Gift Ziziba Hostel.